Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Yeah, matopesa yana zvodziya. Oh. Yeah. Pakambobisikawo here moyo mukati menzvimbo dzakadai. Kutanga siko. Kutanga kana kuvafugamiramu. Mapostori. Mapostori tozimbotendera mapostori. Ewe zvinokudzwa. Tatende ndikusikwa mwanangu. Tatende. Ndoda kuti ndikurukure newe matari asi mhinduro dzepano chaunoziva uongo chausingazivi. Wait. Natende. Ndo mutemo wetu wepapi? Pano munhu utenderwe kuti ubvumire chinhu chausiri kuziva. Kunze kwekuti tazozviseketudza kuti chizochitarisa pamberi. Handizvo? Muzukuru mukati medzinza rekwako mune mhepo isingadi chakanaka. Nyangwe ubate ushavi mukati memaoko ako aya hakuna kwaunosvika. Nyangwe kuti ukaisa pfuma mukati memanyere ekwako anoparara kuna kwainoenda. Ndozvinzwa. Nyangwe uti uda kuronga upenyu hwako unokwanisa kunge uchienda mberi unoramba uchidzokera shure. Uri kutenderera panzvimbo imwe chete hakuna kwaurikuenda. Nyangwe ukasangana nevanoda kukusimudzira chiraramo chako kuti chiende mberi unongodzokera kumashure basi. Zvinodzoka zvichiita kunge pane munhu akabata upenyu hwako uchibva ngonzi zvo kamwe chete kunona basi. Vabereki vako vari kuti mwanangu? Vabereki vakaparadzana, baba vari Chipenge, mai vari kuBhikita. Ukasara uka? Tongoti takawandira kuna mai noti nchiti ndoenda kumusha ndoenda kuna mai kuBhikita. Sakawandira kuna mai hati kuzviona kuti uri mwana wamai nekuti uri kunanzva muromo muromo ngoro mumado mwana wamai. Ndozvona zvinoita vana vamai. Nhasi tomupa magobo ekumboti agobore mwana wamai. Mwana wamai kupere kukurira pamakumbo amai. Zvino muzukuru unozvisiwa here kuti mukati memushe wenyu mune ushereketwa urimo kusingadi chakanaka? Tasimbozviwa patombopinda-pinda. Munogona kutadza kumisa chakanaka mukati meupenyu kana kutadza kumisa dzimba dzekuti munozogara mukati medzimba idzodzo. Uyezve unekushandiswa kwaunoita uchiita kuti kusangana nemunhu wechikadzi wakarara. Chokwadi ndinohera tombotaurige. Uchipedza ipapo mwanangu mukati meupenyu hwako chaimo. Nyangwe ukati uri kumisa zvipi nezvipi wakasungiwa makumbo nemaoko nevanhu vemukati medzinza rekwako. Mune uchereketwa hwakakura mwanangu wekuti umwe wacho kungoti badzi vabereki vakaparadzana. Asi ine kazhinji kacho ndichida kunyatsoti munhu aripo ndoti iwe ndiwe iwe ndiwe iwe. Ndizvo zvandinoda izvozvo. Mumusha mako makabatwa makona akashata. Makona ari mukati memusha wako ari kupedza vapenyu uyezve ari kushungurudza vapenyu. Vana vasikana vemukati memusha wenyu vanotadza kumisa misha. Ndozvinzwa. Vana vakomana munongotetereka nenyika muchiinda. Hapana chinonzi chiri kuita kana chinonzi chafamba nhasi. Idambudziko basi. Iwe usinge iwe zvakwe. Chero ukazviita hako tanda ukanzi wararama hako wazozviita mwanangu pachako une dambudziko. Mwanangu ndoda kuti uvhare mboni dzako idzi. Izvozvi. Ndinoda kuti uvhare mboni dzako idzi. Marokwe mwanangu, marokwe. Marokwe. Usangoti rokwe risera wada unoziva kuti rakadini. Wariwana nguva ukaritidza nguva irokwe. Hai marokwe mwanangu, marokwe. Uyu ndiwo marokwe. Zvimwe tochitogona dzimwe zvimwe tirikugona toshandisiwa nevakaipa. Kushandisiwa nevakaipa wanani? Ndiwanani wakushandisa?
Amuri wanani kuchekesa umwana. Ya, Imaroko emboni. ngesa zetuya pano. Mboni dzande kumutsura ini kuti vhara mboni idzi maroko ako. Sasa zetuya pano se. Wamudzidza nguva iyi hausarudzi mukuru chemberi mudiki. Aiwa hausarudzi. Ukaona ndakutsura kudai so. Kama tukwaza fara sekuru. Ukaona ndakutsura kudai so kutsurwa mumatare. Kuna kuziva rudzi. Unobva uri mwana mudiki. Vanhu vakuru kwauri unovadini. Dai wofira pamusoro pemukadzi muchemberi. Akachembera kaya. Tofara maziso. Satu. Dai wochembera. Sarudzi. Vadiki vachani garimo. Vari kuwezera rake arimo. Chembere dzacho nadzo pamusoro. Iwe. Bana mipwanzi madoyemu. Mhepo yariko. Mhepo yemboni dzake. Ndio yakanitaurira pano. Imboni dzako idzi. Adatofa. Maziso ako makurukuru iwaya. Adatofa. Ada kuvharwa iyaya maziso makurukura. Chokwe. Unopfa neshura matombo iwe. Adatofa. Kumushandepo wati ndepishe. Kumusha uchipingi. Unonzi moyo chinyiko iwe. Stone chirandi. Unozonda woni ipa ndachitorone. Maziso ake aya. Aya maziso aya ndo andaramba ndichibvunza aya. Ndo andaramba ndichibvunza kuti iwe unombonzi moyo chiwe. Tarisai muromo. Tarisai nzeve. Pashata pano. Ora iti muzauta zvinzwara yatipo pandamandari. Chaupangira zvananjitaura. Njaupangira zvanaidi. Nanjiwa. Iwe ndoshandisa kuti zvimwe chete ndipe chinhu chandiisira chifu iwe. Mwanangu. Musha wako mwanangu ndauona. Toda kutotaura hangu zvichemu. Ndezvada kutoona zviri mberi. Ikati kumbiri pano. Ashata. Imatingwe nako. Mataraya. Unonyipa chete. Chona tosvika panapa leo. Shakibali mwana wangu ni 1 year 6. Ane gore ne 6 months. Hanzi chinyi kotani mwana. Shaikirwa nemwana ane gore ne Saka. Mashakiro akaita akatanga achisvimba makumbo nemavoko nekumeso. Saka mushure mekunge arwara saizvozvo akaindogara chiredzikwa ndogara vandagara nemurandakadzi wangu. Saka ndakachirigayo ndidi ndinde kachirigayo ndochipinge ndoratidza baba kuti ndo paproblem iripo iyi panapa. Ngati? Ndichienda ukoko kamwana ndopakandoshakira ukoko but pane zvakandoitika zvakandiratidza kuti panenge pane chiriro ndoshaka kamwana ndopandakambobudawo nchimbotendera. Zvii zvakaitika? Mwana paakandoshaika nodhera ashaika zuva rakashaika ndakamusiya ari muchipatara akaadhimitwa akapuwa bhedhi muchipatara. Ndobva ndati chirega ndidzokero chiredzi ndotsvaga mari dzinozodiwa dzebhedhi nedzemushonga. Chisvika chiredzi mwana ndobva ashaika manheru acho iwawo. Saka pandakavhurwa foni kuti mwana ashaika ndikabva ndachirega ndidzokere kuchipinge ndobva chiredzi. Ndakatosvika baba vaitoratidza kuti ari mberi kwehuronga huritoitika like izvo zvaa zvakatogara zviri mupurogiramu. Makofi atotengwa hapana havanga vasinombondizivisawo semuridzi wemufi chichi. Asi angosvika tikafambisa purogiramu zvakanaka. Toronga mwana ndobva achengetewa. Ndakudzoka nakuoneka kuti ndakudzoka kuchiredzi ndobva chipinge. Ndatowa pachiche chapo. Ndakasiya hanzvadzi dzangu namai vangu vavako akasara chichazosumuka chitevere. Ndabva checheche vana mai vakuti vakuda kusumuka ndakati imi mukama kusumuka make sure kuti matarisa zvinhu zvenyu mawana zvinhu zvenyu zvose zvakakwana masumuka.
hanzva dzangu dzatendera dzarasikira murumu baba pazhe ane masavhiro achimwa zvavo ndobvaona pasi pemubhedha vane trouzi remwana rakawa chakawadziwa asati pacho kwanzi paiva nehari dzaivapo ndobva ndavachimwana wangu ichi trouzi chemwana wangu ndobva ndavaudza tora mupise matombowana chimwe wanise izvozvo tsvagai futi mutendere mugona kuona zvinhu ndobva vatarisa ini maona pangu vakaparadzana kunga 10-15 years akukwana ndobva vasangana futi nechipfeko chamai chemukati ndobra ripo futi pasi pemubhedha vavo vabva vatarisa futi ndobva vatiri takazoona pane umwe mucheka wanga wakanyogwa mazita emhuri yose pane bakati vari pamusoro nezvimwewo haizvozvo takazotya zvibata bva seya zvadhesa norwa ndanyanya kufambira tekuda kunzwisisa zvakanyatsoitika pakuparara kwemwana wangu ende ane chekuita nekuparara kwemwana mwanangu uchiri kurangarira nechekubvunza kuti vabereki vako vari kupi uri kutaura hako zvautaura asi ini ziso rangu ranga rine munongedzo kare ziso rangu ranga rine munongedzo kare pandamba kubvunza kuti iwe vabereki vako vari ziso rangu ranga rine munongedzo chii ndikati kungoti badza havapo papi ndinenge ndichida kubva ndanyatsotaura kuti iwe ndiwe uchiri kuparangarira uri kungotaurawo zvako asi munongedzo wangu wanga wanongedza kare zvangu vanga wanongedza kare basi vanga wanongedza kare kuti ii zvakaoma hazvina kuita zvakanaka muzvo hazvina kuita zvakanaka ndobva ndambotaura paya ndikati ini ndiye nchida vabereki vako kungoti badzi vakaita sei vakaparadzana asi ani ndanyatsotaura kuti iwe ndiwe kana uchikuparangarira munongedzo wangu wanga uriko hangu kare kare ndanyatsoona kuti ndeuyu ukutaurawo zvako asi ndinenge ndasvika hangu kare mwanangu zvisinei muzvako zvinowanikwa mubereki asi maitiro avo haana kuchena uyezve havana kutanga kuuraya munhu mumwe chete havana kutanga kuuraya munhu chenyi imi dzinza renyu ndinotoriziva rakakura chaizvo mukukura kwedzinza iroro manje asi vanopedzana pachavo vanodyanana pachavo zvino ivo kana vakafunga kuti vauraya mwana vachiti aiwa ngaavimba nake tinongomutsa mwana kwapana chakaipa zvinhu maive mwana wari mwana wacho togwanavari kuumba kwavabereki vavo mavaita sei naimweyo hapana musi iwe miraindikuudzezvisikuru musi werufu iyoyo tichitopedza kuchengeta mwana musi iyoyo vabereki vake vakitoti takusumuka itosumuka nemwana wavo ina havana chavakandiudza chavamutorera kana chii ndovatatogara vachiuya sanhasi kuchiredzi vachibva chiredzi tachichengeta mwana vachisumuka nemwana wacho yakuno itera handizoziva havana vatondizivisa kuti vamutorera ini mangwana ichiteera kubva chipingi ichidzoka kuchiredzi ichiuzesa murandakadzi vangu kuti ndadzoka handizoziva vane nguva yakaita sei aenda mukadzi 2 months zakwana bva pashaika mwana patachengeta mwana 2 months urikutaura naye here mukadzi mukadzi ndotaura naye ari kuti achiri kuitei kumba kwabereki ndakazoenda kumba kwamubereki iye mai vake vakashaika akarerwa nevanin'ina vamai vake saka ndakazoendako manje mushure mekunge chinguva chatifambe ngati ako muri kufunge nemurandakadzi wangu nguva atifambe murandakadzi anga atonzi hachasiri pano enda kunana bhudhi wake ari kusouth ona mukoma wake ndichizotaura nana mukoma wake zvakamira sei nenhorwa yemurandakadzi ndabva kuna mai vari kuti mwana waukoko kutaura nababa vacho vari kuchikombedzi vari kuti nandizivi kuti makaparadzana murungwa wose urotoitika murunguronga kwechenyuko kuenda zvachandoziva
tomamira aita nyaya yosvika murandokadza ndibhodhiri kwake asi pabvunzwa nasekuru muzukuru ndezvekuti imimi muchitaura muri vanhu vaviri muri kutaura uye ari kuti ukudii pfungwa dzake nenhau iyi iye ari koko uyezve ari kuti anodzoka rini ari kuti anodzoka here iye kudzoka ari kutoda chero nhasi asi vanabhudhi vacho vari kuti kwanzi vakanditi iwe ukangodzoka dzokera kumurume tisina kutendera problem ichazondokuwira ukoko kana zvauchandoona dambudziko roko usatifonera chichi ndakuudza ndatombokupindura kare kuti vakaona kuti heya vedu ndiye anofa pano aiyo izvo zvakatomboita vachibva watotora wavo kunochengetedza pakufamba kwatakambo ivo havanoibudira pachena but pakufamba kwatakamboita imbofamba nambosangana nazvo wanaubudire pachena kuti mukadzi akatoenda vachitora mukadzi kuti udauraya mwana wedu konjiwe ngazvemusha kwenda vanofa obva akaona mafiro akaita mwana vamwe vakatonga vazvifambira vamwe vaitozvizivawo nokuti unoti yokwe unomhanya kutiza nomupenyu vabva vatora vavo iwe ukaona varoora mukadzi mwana pamutemo ukafirwa vanokutaurira tichambononyaradza chii vanonyaradza mwana hakufaniri kutora mwaka nekuti vanoziva kuti mwana asiya dumbako kune munhu mushango handizvo here asi unonge uchitozviziva zvino panoenda munhu iwe usina kutoudzwa oti pakanaka ipapo hapana zvonzi aiwa anozongofunga ega kuti mukadzi akadii takatotora izvo ukaona aiswa kwaunge uchifungira kuti ako izvi zvaakunze kwenyika iwe kutotiziswa kunzi munhu anogona kutevera ikati muendese kure nenyaya baba vako mwana baba vako akaipawo muzukuru taura chokwadi audatseita musheusheu hazvina kuita mushe ukaona paya pandambobvunza kuti iwe vabereki vako vari kuti ndikabva ndazoti nyaya yekuti vakaparadzana hawo asi ndinchivada apa ndinyatsonongedza kuti iwe ndatotaura pachikuru paya kuzoti basi ndashaya ndobatanidza sei mumwe ari uko mumwe ari uko asi neminemiwo mungwarirewo haiwewe undotokurapa mbonesika uri amai nei amai hai vatsi kuzviziva chamudza chamutaurira hazvinetsi handi chakutaurira mwana zvisinei muzukuru vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaitise nyangwe munhu akaruya zvine mbiri ipi nguva yake inoita sei pane pamwe paanozobata pasiri ipo pane pamwe paanozobata pasiri ipo seipapa mwanangu usanyaya kushungurudzikana une chimwe chichemo bomukadzi uri kudai ndomuda zingaiti muda kuya muda kucha mukadzi muda kuya mwana wevana ndosaka ndatoya kuno sekuruti asati atodzoka togara tatovhara mwena wemuvenga ari kupinda togara tavhara ndakadzozoyaraiti mwanangu ndichaona zvekuita tiri tese pano handizvo hausati vakuenda munogara panze apo tizokudaidza zvakare pakanaka mwana. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV